Pada kumira mushi. Makomenzi ndiri kumaona zvangu. Mwaona manje pepe ndanga ndisina confidence zvenyu. Ndandauya kuta mahumunya nekusimba. Confidence dzinombopera saka ndakati aiwazve. Hino ndoita sei ini Mwari kuti vana vamastri ndimbomudzokawo. Ndatanga kusvasvanga kuti chibhodhi ngachidzoke. Chibhodhi zvechi chimozviona manje tokutendai. Asi tichiri ipapo panhau dzekuti bhodhi. Ndiri kuda kuzongokurudzira vanenge vachida zviyo. Vabereki vangu ndo vanoita zvekutengesa zviyo, mhuka, hamozviona, bhinzi nenyemba, kana nyimo dziriko vanenge vachitengesa futi nyemba, hamozviona manje, kana mifushwa ariko vanombotengesa futi mifushwa. Izvi manje titasara nezhizha kureva kuti vanotengesa nyimo nyoro. Izvi vaitondibhuka kuti nhaiwe nyimo nyoro uchachidzitora here, kuitira vanhu vaya vanenge vada nyimo nyoro. Ndozve zvimwe zvinhu izvozvo zvamusingazive vavaye vakainda kare vakati uyu shema achaiti zvamumastreets rega timborega kumbomutevera nekuti waakugara kumamisha achivakira chi vanhu vanotambura. Saka tiri kuzama kuti zvirimwa please vanenge vada zvirimwa vaya kunyanya zviyo izvi zvakatozara kupurazi. Ndiri kuti akufoni gonzi uchadzoka rini nemota utore zviyo kupurazi zvakazara nemhunga. Ndozvezvimwe zvinhu izvozvo nemapfunde ndo mamwe avanavo vanotengesayo baba namaisheroni manzvera amozviona. Thank you very much vanhu vese vakasapota last time. And also ndatini kubva ndangobata pakuti manga muchizviziva here kuti shema wava full time kuconstruction mazidzambamba edzimba yatinowanikwa tiriko. Saka kana iwe uchiti aiwa ini ndiri kutsvaka unotivakira hamozviona indona mabhiridha angu toya toita kuti bhiridha uyu wavaka akambogumira apa mukazoitwa mumwe ndendeza kuti munhu wangu anouya pandiani uyu wanetsa unomboinda iwe client une usina mhaka nazvo. Isusu vanhu ndisinoya navo vanobva wadi vachivaka project management zvakare tinoiita isu vanonzi sister shema vari pano. Saka ndatinipokuudzai zvokwadi ingangotadza mastri dzavamwe tisingatauri dzedu mukuti chikaryana chinofanira kuti chengeta woiswa nasharon shema tiri panapa. Saka tiri kuti kuconstruction kuvaka tiriyo vanhu vajehovha vanoziva vanga vachitipa mabasa anozviziva kuti aiwa Sharon katamuti manya nebasa unomanya kwete zvokuseka misana ichagoni nekumanya nekukwira nekudzika. Saka zvitiri kuti tiri muna gorerani raJanuary 2026 izvo zvikutakwa ndi kuti amuchiona ndapenya kudai ndoda kutoenda kusite visit mangwana tetinenge zvakare site visit. Saka vanhu vazhinji vanenge vasikazi kuti Sharon uri kumboita nezvei. Ndiri full time guys, full time bars and caterings ndiriko kuconstruction. Asi atingarambi tichitaura nhau iyoyo ticharamba tichikura mind vaya vanenge vada kuvakigwa mondibata munhamba dzangu tinouya hakuna kunhu kwatisingaiti chero ukati kupi kwamupini wadonha kwani tinongoinda. Zvikutakwa tiri kuti tinei kwagutu yatova paringbeam. Dzimwe takambomira nayo kuti kwakaita mafloods nzvimbo dzavo. Dzimwe ndo dzatikamira kuti dzinge dzichitanga nguti makwikwi kune kusachakanaka nekuti vanhu vanenge vachitobvutira kuti ini ndinoda musi wakati ini ndinoda musi wakati. Saka guys, for the people vandaa kuvakigwa vose talk to me, vanda kurufigwa talk to me, ndibatei ndo department rangu randava ikoko mazuva ano full time. Hakuna zvimwe zvo zvandiri kuita. Izvi zvandiri kutoita izvi kutonakirwa nekumbopusha hangu nguva nekuti back to school ipere. Muchandiona ndichita mavhidhiyo yangu ndirimo mumapiripiti muya ndendiriyo apa tamirira kuti back to school vana vechikoro vakambopedza kudzokera kuchikoro ndodzokerawo kubasa. Saka dzimwe nguva munogona kutosangana nemukombe because mazuva ano mota takapaka tikatomboita zvamabhasi zviri cheaper for us. Mota ichimbona kuti igosevhisiwa but nhau yatadzoka nayo inhau iri kutirenda zvakare yamambo chief vaya. Ini ndiri kuona vanhu vari kutaura kuti makauchi anofanira kuremekedzwa nekuti uyu anofanira kuremekedza wani mambo uye uyu mambo anofanira kuziva kuti aiwazve nhau yakaitika ndeyekuti vanoziva ndofunga nhau idzi ndo vanga vachikomenda vachitanzi nhau yakaitika ndeyekuti ava mamba vaidzinga vanoda kuti vana vavo vapinde pachikoro apa mahara. Ndo vamburidzi wechikoro wati kwete hazvigoni vanhu ndo vavachitaro mastreets hambozviona. Tikati ungabudirira here kana kuti wati munhu pinda nechikoro nzi pindai mahara nekuti munzvimbo mavo. We are not so sure kuti ndizvekati kwete. Vangoti vakasigwa magetsi saka pamagetsi papo vafanira kungodi vakagumira ipapo varedzana kuti ivo ramba achiti ndipewo zvimwe zvinhu. Vanhu vari kuzana nyaya dzavo kuti dziri kunyatsa kufamba sei
vaviri ava ambozviona. Saka ni asi chandofarira vanhu ndakazoona vakati mota iya yamambo yakazosiyiwa iri pakati pemugwagwa, vanhu ndokuinyenyeredza mwaindaneseri mwatinaneseri, hambozviona. Vakati isi mota yatiibati, zvatisingaibati kudai, vanhu vhurai mugwagwa, kamavhura mugwagwa motarika modzokera kudzimba dzenyu. Uye kwanzi Riverton iyi yatiri kutaura nezvayo inozikamwa ndofunga negurumwandira rose remuZimbabwe. Haisi iyo Riverton yatoziva isu yembiri yaya inonzi haupindi pagedhi neHonda Fit dzama1000 nama1000, haisiri iyoyoyo. Ndofunga vamutangiri vakazoti aiwa kuna vamwe vanhu vane vada kuunza vana kuRiverton, asi vachida kuunza vana kuRiverton kune vanoafodha mari iri less than 1000. Saka vanhu ava vovhurigwawo chikoro chavo, nokuti vamwe kutoti hanzi chava chikoro chenumber 3 kati Riverton zvayatokura kudaro, nokuti indangoziva 1 yekubhikita ndoyandongoziva togara tichiona vanhu vachitongoinda tasingazvizivi. Then koita iyo imwe iri kutagwa iri kunzi iri kwani kwacho ikoko isiri iyi pati inhamba imwewo futi chikoro ichocho. Kati ameno kuti vanhu vanga kuti saka maiwa zvigreda zvichifamba zvichingenga hamuna kumbomisa project. Why yazomira iko zvinezvi vanhu vechikoro vadzoka maifanange makasurovhana pari paholiday. And I'm thinking, I don't know, hamozviona. Saka ni Nick Mangwana indinovaziva hangu vachitevegwa navanhu patwitter vachingotwa mubhasho, vachingoti vakada kutaura notwa mubhasho. I feel like he's that kind of a person anoita kunge comedian muzvinhu zvake zvaana achiita zviya. So asi nhasi manje vazonyora, handimuona vanyora jargon yokuti inini even kana nendakazvimirira handina kana chimwe chandahwa, hambozviona. Nekuvafundi kwangu ikokoko I didn't even understood anything chaanyora. Ndatozoverenga macomments kuti ndona kuti vari kuzama kuti kudii. Ini general jargon rarehwa kana tichi jargon tinochira kuti mavhoko asingahwikwi anyogwa navaNick Mangwana they are not iwo. Kwanzi interpretation dzandahwa mumastreets kwete neni mumastreets ndo mabuda Nhau idzi zvikanzi zviri kungozama kungotaurwa navaNick Mangwana ndezvekuti pamutemo vana mambo vana chief vanofana kuchengetedza nzvimbo. Asi pakuchengetedza nzvimbo yoga inofana kunge ine mutemo wayo wainenge ichifana kutevedzera kana kuti unofana kutevedzegwa. However, mutemo unofana kutevedzegwa uku unofana kunge une document rinonyogwa pasi kuti isu munzvimbo yedu hatidi matrausi. Dziriko nzvimbo dzandakainda kunonzi kudhuze nekubhodha rekuMozambique uko kwandakamboinda divi renaChiredzi uko kunotaura vanhu chirudzi chisiri chishona machang'ana kana kuti machang'ani ivavo kunzvimbo uku indakasvika kuchinzi hakupfeki vakadzi havapfeki matrausi zvachose, havapfeki mamini zvachose. Unodova mutemo kutoti haufaniri kuti kuri kuvhuniwa. Mutemo ukavhuniwa unotodamwa nekuti aitova navo kansera mazuva ndikatoona vanhu vatodamwanzi chii chawakapfeka ndokubva atosunga Zambia ipapo. Uye mutemo wekudivi ikoko ndewekuti kana vachimhorosa vanhu murodhi vanofana kugwadama. Mutemo wandakatoonawo nzvimbo iyoyo. Saka zvinoreva kuti vanhu venzvimbo iyi uye munhu achapinda umu anoziva kuti haafaniri kupfeka trausi uye haafaniri kupfeka mini. Mutemo wenzvimboyo wakatonyoregwa napasi kudero. Saka ni zvoreva kuti vari kuzama kuti munzvimbo iyoyi vanofanira kuva nemutemo yayo kuti maybe zvikoro zvinofanira kuti zvioperatwe so. Uye pamwe vana ava vari kutagwa navanhu mumastreets vainzi vafanira kupinda mahara zvaifanira kunge zvakanyogwa kunzi kana uchifanira kuoperata kana kuti kana uchifanira kuya nedevelopment munzvimbo iwe unofanira kunge uchizoita kuti tibhenefitewo isu vana vedu vabhenefitewo vachipinda kana uchikwa mahara. Like I said, it's a big disclaimer because vanhu ndo vari kutaura mumastreets hatisi kuti ichokwadi kuti inhema. Zvobva ipapo tienda panhau yekuti vamwe ndo vava vachiti zvinhu zvarehwa izvi kunzi havana kutora divi vaNick vari pakati kuti kana mutemo uyu wanzwarwa wanyogwa unofanira kutevedzegwa navanhu vachapinda munzvimbo uye ava vari munzvimbo vakanga vane mutemo unonyogwa pasi zvoreva kuti hakuna munhu unozoona sekuti une simba rakawanda kana kuita muabuso wepower too much kuti zvimubhenefite iye self beneficiary kwaari zvokanganisa development yemunzvimbo.
asi tichiri ipapo zvakare vana vechikoro kudai vafanira kunge vachikanganiswa kodzero yavo yedzidzo nekundo yanga ichiramba ichimira nevanhu nokuti zvandikamboreva zviye zvokuti nyaya yekuti munhu ari kuti hanzi tikaona nyoka tichangokanda mukati mechikoro, that one was not supposed to be like that. Handimozviona, it's a threat yawaita kuti vana vechikoro vange vari mudenja, zvinova kuti hapasina kumira zvakanaka. Hamona manje kana pasvika pakudero, asi handisi kuti mota yakazovata here kana kuti yakazobvisiwa nokuti vanhu vaingonyenyeredza. Hamuzvona mabhazi eRiverton anga atorimo akabhlokewa nekuti pamwe vaida kutouya nechigiredha kuti vavhure imwe zhira. I don't know.